Sparrow. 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 Quiet. Kumuromo zvanenge uchatomarwa nenhuzi. Kanodetsa mai vacho. Sparrow. Iwe manya nokumbira mota. Iwe manya nokumbira mota kana. Nokumbira kumbo nesendo kubasa. Newe Sparrow. Hakuna baba bani ngapi panowanika taxi rege ndimhanye. Haiwa miraipo. Taxi yakuita cheko mudana nokumbira taxi. Kustika kuidoro iwe. Haiwa tibvirapo iwe. Kustika mwana idoro uyu mama. Sparrow unoiteko iwewe. Unonwireko zvisinganwiwe Sparrow. Ari right here. Ari right. Kandi ndo zvarunoita vamwe vakupenga kana mutoriro inonzi chiglobe pamba hanzi ndo rinopengesa kuzvaakuita izvo. Ne Sparrow. Izvozvi Sparrow. Iwe handei kumba. Enda kumba Sparrow. Asi muri kuona mwana wenyu munotunhidza uye zvino muri kutonyatsosoftana nemwana wenyu ipapa. Hande.